Gonga. Inendonzi Gladys Gonga. Ndauya mudare ramambongezi. Ndauya kudare ramambongezi. Ndakamhangarira. Mirari. Tambuli. Pamusoro pekundituka. Chataura chokwadi changu chese. Chataura makwando sungwa nemhosva. Tikataura makwando sungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Ndinigwa. Inonzi Dhirari Tambuli. Ndauya mudare ramambongezi. Ndaida numa kana Gladys Ganga. Chataura chokwadi changu chese. Taura makwando sungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Simafoni yakwa. Saka muchitukwa unganoti muri mudare makuita zvefoni pamberi pedare munedzimira ini ndauya mudare ramambongezi ndakatukwa naBhirari Tambuli. Nyaya yacho yakandituka iri mufoni. Taurai zvamakatukwa imamai. Akandituka achinditi ndiri ngozi, ndiri mwana womudzakutsako, ndinotengesa zvinhu zvangu ndisina kupfeka. Ndofanira kunoripa ngozi yemakomuredzi akarwa hondo akaurayiwa. Saka ini ndiri ngozi mushama ndakarohwa. Ndinokonzeresa vamwe vana, vamwe vanhu vakadzi kuita mvana seni. Nomashoko akandituka. Ukama wenyu wakamira sei? Mukwasha, murume wavatete. Mukwasha. Imi muri mudzimai watsano. Ndo mudzimai watsano vacho. Vamwe veukama hwenyu vari kupi? Ndina sisi vangu namai vangu nabamukuru vangu murume wangu. Vapinde muri. Lokwana ibaba. Aiwa kanaiwa kwa. Vasiri mumhosva havagarika pasi. Ngavatogara Bananga bekugara pacho. Imisperei. Nzvimbo yehomestereki ipapo chimira ipapo musasaidze muchini. Avo kana vachiuyapo ngavachigarawo pakati ndambuya muri kunzwa zvekutaurwa namai avo. Vese vanhu vekusaidi renyu kwenu? Ava ndana mukomo wangu, ava ndamai vangu, ava ndibamukuru mukomo murume wangu. Mukomo murume wenyu. Ava wakaona mukwasha? Uyu mukwasha, vakawana hanzvadzi yavarume wangu. Okay. Muchiri mumusha mavo here? Murume wenyu ari kupi? Avarapa. Vamutorisa pa? Titaurirei baba zvaanotaurwa nambuya. Pamusoro yari. Chii chenyu amai vari kutaura? Ndinoziva semudzimai. Muri muruzivi musha kwenyu? Musha kwedu tinogara pachisvika Sangarani. Asi taita munyama, taita kuti chifu wenyu vachinzwa. Ndakaona mbarapa. Ndaida kuti kutongei vachinzwa. Kana kuti vakutongei ivo. Pakanaka ikaonesha. Manzwa zvezvavataura amaya? Munoita zvinhu. Munotuka mbwe? Handina kuvatuka. Nyaya iripo ishe ndichapapfupiso muchidimo. Kuti patinenge tichitaura nyaya iyi munge muine picture yezvinoitika. Dambudziko rokutanga mudzimai wangu wandikaroora, haazivi kuti akaroora. Dambudziko repiri ndevanatezvara vangu havakwanise kuziva kuti munhu akaroorwa anoramba kuchikudzira. Nezvikonzero izvozvo
ndoparikuwanika matambudziko akawanda atiri kusangana navo because vanatezvara vanokwanisa kuopa madirectives avanenge vachida kuna hanzvadzi yavo ichiteerera ichita zvavanenge kana pazoita maproblems ndinonyarikupa pane zvinhu ndamsiya kumba ungachigara kundakatsanga saka maproblems haana kutanga gore rimwe raishe akatanga from 2006 pandakaroora zvokuti inini handikwanise kumhangara vanatezva kuti vanongoita zvakati nyange ndichizama by all means kuti tinge tichihanana asi vanenge vachiona vanenge vachindidhinya vachinditamba zvavanenge vachinditamba asi semwana semunhu ane mhuri ndinenge ndichida kuti vana vangu vakure zvakanaka vachinditwa nebeko nezvikonzero izvozvo even makatarisei vanatezvara vari kuiva vanozviziva kuti kumba kwavo pane matambudziko akawanda andichakuristira ndichikuratidza ishe asi vanoziva kuti pari panyaya dzeugara ndiri kuve munhu asina dambudziko navo even kana kurimba chaiko ndiri vaita zvinhu zvakawanda zvakanaka saka ndava kuchitanga kuchitaura dambudziko rokutanga ishe dambudziko rokutanga rakabuda 2007 ini chandiri kuda musati mataura dambudziko matambudziko iwayo ndo ari kuzoita kuti murase hunhu zvinotuka vanavo hangu yavanhu rangu vatuka ishe manzi vaitaura zviri mufoni mai mungaisei mai pamusoro vakanyora meseji kuna bamukuru vamwana vachituka inini saka babamukuru zvakavaremera ndobva vandipa meseji iyoyo saka meseji yacho iripo hazvina kuvatura meseji yacho iripo vanokwanisa kuverengera dandi kutaura matambudziko edu taura manzo taura matambudziko edu dambudziko rokutanga ndakatora 2006 ndatora madhamu daenda naye kumba kwari kwandaishanda vakanga vachiti madhamu anoenda chikoro nezvikonzero izvozvo madhamu anga aine pamusoro vakatora mudzimai vakauya sezvandaida kuti mwana wavo anoteerera ivo vakateerera madhamu kuti aende kuchikoro chenesingukwarira state hospital madhamu vanhu vairi pregnant paexamination test akadzingwa chikoro vadzoka iva vanatezvara vanga vachindinongedza vachitaura kuti ivo wadzikisa hanzvadzi kuchikoro but kuti vachinditsanangurira kuti nhubu yanga iripo pamwana uyu aendepi havana kuditsanangurira vachidasi ende prufu yacho ndinei kuti mwana uyu akanga ari pachikoro 2007 akadiscontinua pachikoro nenyaya yekuti akanga arioneka ari pregnant pamedical exam ndinayo ndokwanisa kukuradzei kana muchinditeerera akanga ari mukadzi wani wangu ndatoroora saka nhumbu yacho nanga iri yani yangu saka ivo ndivakataura naye vakauya zomutora kwari kwandaigara vakaita nekwaa ndisingai ndiri kubasa pandikadzoka ndakatoona pambasi navo ndikakwira bhazi ndikauya kunokona tezvanike saka mukadzi wani ari kupi ari kuumba namusiyauya amenoedara kunzwera ndizvozvinzwisisa hati mukadzi wenyu ari kupi aiwa patikubvunza kuti idambudziko ra2006 handiri kutaura matambudziko andiri kusangana nawo ndiri kusvika pane anhasi nyaya yataurwa pano baba ndeyokutuka mbwa handina kuvatukeni handiti zokurondedza 2006-7 hazina hazvipo pano nokuti 2000 wakatadza kuzoripota kana kuti uone muzobatsirwa hauna nhasi ukazgurisa nhasi zvimwe zvisina onesi womira kutanga wazotuka wozoti wokurisa izvo zvinoita handina kutuka izvona regai zviri kutaurwa meseji nyarara imi meseji hatisi kuita muna amai avo amai avo vakazopuhwa information ichibva kuna baba mukuru ababa mukuru ndo vakataura nemukuwasha handiti ndizvo ndizvo here baba ivo foni yenyu ndo yatiri kuda isusu kuti itaure nyaya kuna abhuya uyo hana kuisa foni uko saka achiti hana kuvatuka ndosaka achiti hana kuvatuka toda kunoona pazviri kunoringa kuti avo mai vazenge vakuti ndakatukwa ungaitotuka imimi direct vanate zvakavacho mundinzwisisa mbuyo hamuna kutukwa nemukwasha mukwasha aituka
vanatezvara ava toda kuona kuti vazoti foni nhamba idzi inyaya inofana kuendeswa kuna mainida vakazvitora papa handiti mapoa uyo aitaura navatezvara mumameseji ake paitaura navatezvara vatezvara ava ndobva vati iyi ndekwamaini ndeyamainini mainini matoda kuona kuti pamaipuhwa nyaya ichinzi ndeyenyu ndizvo here vana Mutori, Laina mwana wa Mutori, mai vake vanobva kwaKwarai. Ndakarora kumba kwa Mutori. Laina zvaanotadza kupa kumba kwangu ndoripota bheki kwamuri vana Mutori. Asi imi vana Mutori, kana muchitendera mwana wemudzakutsaku kuti arotomoke padare renyu pamunenge muchida kugadzirisa maproblems alaina, munenge muchikoniwa, mungatungamidza ngozi inozviti Mutambara mwana wemudzakutsaku kuti itonge musha panzvimbo yekuti mumupe mukana wokurotomoka pamunenge muchigadzirisa maproblems alaina. Batsirai ngozi inonzi Mutambara kuti itsvage baba vake nehama dzake vari pengozi yevanhu vakaurayiwa nababa vacho mudzakutsaku uyu. Munhu iyeyo anotove ngozi pachake, ndosaka achida kuti mvana dzisiyane nevarume saiye. Mutambara pamitingi yamakaita akarotomoka kuti ndakatora mombe dzeumhai, achireva mombe dzandakatenga. Otaura kuti ndinogara kwaMutori. Imi kana muine chokwadi nazvo ngatiite mitingi munditsanangurire kuti muri kundichengeta sei. Iye anoti ane mari yezvimaputi zvaanoenda kunotengesa asina kupfeka zvakakwana. Ini ndakakuzivisai kuti mari yangu yakabiwa mumusha menyu, ndozvamaifanira kuongorora izvozvo. Mutambara is nobody kwandiri, hatizivani, hatina ukama. Panoda vana Mutori, vana Tezvara itai basa renyu, hapana pandosangana naye. Panoda mai valaina, vana mai ndevekwaKwarai. Saka musarege mwana womusizifaya achirotomoka, ini handina linki naye. Mutambara ndiani? Ndini. So mota munotuka chinoti chitupa chenyu? Ini ndonzi Clarice Gonga. Mutambara ndozita randakapiwa rekuzvimirira ndichita basa nasekuru vangu agonga mupamombe. Ndokwazvino munhu wedomusha maari kugara. Saka iye anotozviziva kana tichishedzwa kumusha kwedu, antoshedzwa nchinzi Clarice ndonzi Mutambara. Ari kuda kuti kuita chibhanditi iye achiziva zvaari kutaura. So kutuka mbuya bhururu wangu hatina time yekutamba newe. Imombe hatina time yekutamba newe yekuti vanhu kana mukakura mese muchizivana kana kuzurura nhorombo yemunhu oda kusvika pekuti unotuka kutuka kurapa. Handiti masvona, hatidi zvinhu zvakadaro. Waituka zvaunoziva kuti munhu watiri kutuka nokuda kwokuti hazvipo pachitupa. Manje kuno kubasa redu nderekubhurura kuti vamandinema vanonzi vamandinema ndevavo. Ndinonzi George Murungweni, ndonzi anonzi bosi. Bosi yeye zvakazodii akadii uchindituka kuti ndozviri pachitupa chako here. Ndizvo here zvatingaita. Hunhuku imombe 300 years. Ukabwe mukadzi watsana hanzvadzi yemudzimai wenyu. Kuna chivanhu chakadaro hachiko.
achiko mapepa ngaabuditse zveita apa hapana zvaanoshanda inoyari ndimope Ipe mwezi 21 days. Ada malipo mwezi hiyo. 21 days kandi 21 days ndo mwezi wekudara. Ipipi munozowedzera 9 days dzacho dziite 30 kuti muzive kuti wapera. Asina kuti. Ezvino tiri kunani September 5 la musi wa 5 October. Inenge iri svondo saka musi wa 6 October mombe tinoida pano yabuya tovapa ngatirege kutamba chirambo asi hamainishwa pati munhu anokosha mudzimai wavatezvara watinoti tezvara kuti vanhu nditsano ndapedza nyaya iyi